inini ndinotwata pachikokonya tine dambudziko ratisangana naro paproject yembudzi dzataita. Takachirwa nemoto, mbudzi dzakacha dzese nemoto 55. Mbudzi dzakacha nemoto kwaityisa chikuru, ende wakanga uri moto kuti wakapisa dzimba dzinogona kusvika 6-7 dzakacha dzimba. Ndodambudziko ratakasangana naro. Ndikupi kubaba kwamuri kutaura nezvako? Kudunhu raKwaMasembura munzvimbo masabhuku Jingo. Iprojekti yeyi yamutaura kuti yakazo nembudzi dzakazotsva idzi? Tanga tatanga kaprojekti kekuchengeta mbudzi kanoitwa makodzombo. Makodzombo? Makodzombo. Iprojekti yanga ine vanhu vangani? Tatingori 4. Mungatsanangura vamwe maita navo kuti ndava nani? Pana Shepherd Musa nemudzimai wake anonzi Anesi Jofisi neni nemudzimai wangu inini anonzi Shamisonyana. Makacherechedza here kuti losi yamakaita inga vadaro iri yemari yakawanda zvakadii? Mafungiro andaita ndaingoti takati $30 times 55, $30 times 55 mbudzi ndo losi yandakaita. Manga makaziinshuwa here? Izvozvo tanga tisati tazviita. Kureva kuti makuda kutobatsirwa kuti mutangise project zvakare? Ndizvozvo chaizvo.